song yabuda karega timbokurakidzai zvaitika behind the scenes. Tina one of the best lead guitarist in Zimbabwe, Progress Chipfumo, aina mama Dorcas Moyo. Sorry doctor tichibairira magitari. Timbokurakidzai creative process yaitika, mukomana achiita zvinhu zvake. Urikuona dzakabata shaya idzo dziri kunge dzakabata toothpick ndiye manager waProgress. Dzinoratidza kuti dzajaira, dziri kutorova zvadzo lollipop, dzinoratidza kuti dzajaira hadzo kuona nyanzvi uchirova magitari. But kune isusu zvava zviri kutirakidza kuti baba ava gitari vanorisiya. Gazira history, vanhu vazvizivi history.